Mwari anganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzisi vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzisi chokwadi. Tererai, Mwari wedu vanotaura. Idi tererai, Mwari wedu vanotaura chokwadi. Tererai, Mwari wedu vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzisi chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Vanofamba naJesu vanotaura chokwadi. Mwari anganyadzisi chokwadi. Manera akanaka vana vaMwari, manera akanaka mbeu yedenga, manera akanaka kumativi mana kwatiri kwenyika nokusiyana kwedzinyika dzatiri. Manheru akanaka. Mwari ngavakuitirei zvakanaka, vakuitirei nyasha, varambe vakakuchengetai nokukuvanzai pakavanda panguva yekuvhuvhuta kwemhepo. Tinoda kutenda Mwari nemhaka yesimba ravachatipa rokukunda. Tinoda kuramba tichitenda Mwari nemhaka yesimba rokuponeseka. Chakazvidzika chichaponeswa, chisingafungi kuti chine simba chinodiwana bedzi muna Kristu, nokuti denga richazara nevatadzi vakaregererwa. Mwari ngavatiitire zvakanaka. It is my prayer kuti pamharidzo imwe neimwe kana paleseni imwe neimwe tivandudzwe, tisikwe, tiiswe mwoyo mitsva, tiitwe rudzi rutsva rwakamirira kudzoka kwaKristu. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pray for me and I shall pray also for you. Mwari vatiitire nyasha vadikani. Nyaya yetichabata mukati mezuva ranhasi ine musorowo unoti Vharai matsime. Mwari ngavatiitire nyasha. Matsime ngavhara. Mwari ngavatibatsire. Tina matsime mamwe ari kuraramisa Satani navatumwa vake mukati meupenyu hwedu, mukati medzimba dzedu, mukati mamanhera ano. Maiko inoti vharai matsime, nemhaka yekuti pamatsime ndo pane simba raSatani navatumwa vake. Dai Mwari vakubetserai as we shall go nevharai matsime kubva papati 1 tichindoguma papati 4. Mwari vakuitirei zvakanaka. Vharai matsime vadikani. Kana matsime akasara akadzivugwa ari wano paSatani upenyu, simba raMwari richashayikwa mukati meupenyu hwenyu. Vharai matsime. Regai ndinde patsamba yedu yokutanga iri pana 2 Chronicles, tsamba yamakoronike wechipiri, chapter 32. Ndichaverenga kubva pavhesi 1 ndigoguma pavhesi ya 3. Mwari vatiitire zvakanaka. Ndigoguma pavhesi ya 2. Mwari vatiitire nyasha. Musoro uripo unoti Sanherib mambo weAsiria unokomba Jerusarema, asi vaJudha vanorwirwa naJehovha. Mwari ngavatiitire nyasha. Pane patakakombwa mukati meupenyu. Aino pane vakatokombwa patiri kutotaura ipo pano. Pane maguta akakombwa, pane mhandara dzakakombwa nanhasi dzavatsikombi. Rega ndikuudze mwanasikana mukati mezuva ranhasi, vhara matsime, close the wells.
dzinopa Satani upenyu. Mwari vachatibatsira as we shall go namapatsi enyaya yedu yokuvhagwa kwamatsime. Usatendera kurasikirwa nepati 1 ugozobata pati 4 chete. But Mwari ngavatibetsere. You do not need to miss one part panyaya yekuvharwa kwematsime. Mwari ngavatibetsere. Zvikanzi Sanherib mambo weAsiria unokomba Jerusarema, asi Jehovha vanorwira Jerusarema. Mwari ngavatiitire nyasha, nokuti mukati meupenyu huno takakombwa nenzira dzakasiyana siyana. Mwari ngavatibatsire vadikani. We have been captured nezvinhu zvakasiyana mukati meupenyu tikaiswa under captivity. But regai ndikuudzei, the solution to suffocate the devil is to close, to block the wells that gives him life in our life. Mwari ngavatiitire zvakanaka, varambe vachitirwira, varambe vachitikundisa. Chapter 32 ya 2 Chronicles pavhesi ya 1 inoti, shure kwezvinhu izvi nokutendeka uku. Mwari ngavatibetsere. Shure kwezvinhu zvipi nhai izvi nokutendeka kupi uku. Regai ndine pana chapter 31 tive kuti zvinonzi shure kwezvinhu izvi, uye shure kwokutendeka uku. Shoko raMwari riri kumboreva kutendeka kupi? Riri kumboreva zvinhu zvipi zvakanga zvaitwa navaJudha zvinonzi pachapter 32 shure kwezvinhu zvipi nhai izvi. Inzwai zvakanga zvaitwa navarume navakadzi. Inzwai zvakanga zvaitwa namafamilies aya. Inzwai zvakanga zvaitwa nerudzi rwavanhu vaMwari. Asi shure kwezvinhu izvi. Chapter 31 ya 2 Chronicles tiwe kuti shure kwezvinhu zvipi ndezveizvo vakanga vaita. Chapter 31 verse ya 1. Ndichangoverenga verse ya 1 yoga nemhaka yenguva yedu. Zvino izvo zvose zvakati zvapera, vaIsraeri vose vakanga varipo vakabuda kumaguta aJudha vakaputsa shongwe. Chapter 32 yati shure kwezvinhu zvipi nhai izvi. Zvii zvakaitwa navaJudha zvikai vaIsraeri vose vakabuda mumaguta vakaputsa shongwe nokutema matanda okunamata nawo, vakaputsa matunhu akakwirira nearitari kwaJudha nokwaBhenjamini kwose nokwaEfuraimu nokwaManase kusvikira vazviparadza chose. Ipapo vana vaIsraeri vose vakadzokera kumaguta avo mumwe nomumwe kuzvinhu zvake. Mwari ngavatibetsere vatiitire nyasha. Zvikaipana pasure kwezvinhu izvi zvakanga zvaitwa navaIsraeri, zvikai vakabuda vakainda muguta vakaputsa nhare dzose nearitari dzose dzavaEdheni, vakabvisa matanda akanga achishandiswa pakunamata nawo, zvikai vakaputsanya aritari dzavo. Vapedza vana vaIsraeri mumwe nomumwe wakadzokera kumba kwake kundokondinya nelife as usual. Regai ndikuudzei vadikani, pane nhare dzinofanira kuputswa mukati meupenyu hwedu. Kana tikarega dzakadaro, pane patichafoira, pane zvimidzo dombo zvichatiwisa zviri zvemanga manga, kwete nemhaka yekuti zvakura, asi nemhaka yekuti nhare dzewakaipa hadzina kuputswa mukati meupenyu hwedu. But Israeri yasvika pakutendeka, vanoinda vondowisa nhare dzaSatani,
vakaputsa aritari dzadiabros, vanadestroya everything kana anything chavakanga vambopuwa nasatani. Sure kwezvinhu izvi Jehovha ngavatibatsire, nokuti pane nyaya pachapter 32 kunonzi Sanherib mambo weAsiria unokomba vanhu vaMwari asi vanorwirwa naJehovha. Varwirwa papi? Varwirwa sure kwezvinhu izvi. Vaitei? Vaputsa maaritari. Mwari ngavatibetsere mukati meupenyu huno hwatinorarama. Pane maaltars atinovimba nawo. Vamwe vanovimba netambo muzvivuno. Those are the altars that should be destroyed. Nokuti sure kwezvinhu izvi vatendeka vakarwirwa naJehovha. Pane maaltars atinorarama nawo. Vamwe pasi pemibhedha padzimba dzedu pane mbiya dzine zvitombo dzine nhombo nhatu dzatinorarama nokuraramiswa nadzo. But Israel yakati yaparadza mbiya dzavo dzavakanga vachivimba nadzo, and they destroyed the altars of the heathens. Zvikanzi Jehovha unovarwira. Mwari ngavatibetsere, nokuti sure kwokuparadzwa kwemaaltars tinosongana neruoko rwaJehovha guchigwa pahondo dzedu. Regai ndikuudzei vadikani, Israeri vakazviziva. Hezekiah mukatarira, he destroyed many altars dzevahedheni, ndobva aputsa akasunungurisa vamwe vana vaIsraeri zvakanga zvitora zviIsraeri dombo zvine mitimwi mukati mezvivuno, zvine matombo azvaifamba nazvo zvichidada. But Hezekiah wakati oda kuti Mwari vapindire, unovavudza kuti rasai vamwari vose vasina kusika. And sure kwezvinhu izvi vanorwirwa naMwari. Mwari ngavatibatsire. Vamwe vanovimba namachinda, vamwe vanovimba nengoro, asi isu tichavimba nezita raJehovha. Mwari vakuitirei zvakanaka vadikani. Israeri yazviona, Israeri yarasa zvinhu. Ndati pane vanovata vakatsamhira zvimwe vachitsvaga protection kubva kwazviri. Vamwe vakataudzwa kunzi mukabvisa mafa, vamwe vakaudzwa kunzi mukasazviita mafa. Asi Israeri inoti yada kutevera Mwari, vanodestroya maaltars asatani ose mukati meupenyu hwavo. 32 yoti sure kwezvinhu izvi Sanherib mambo weAsiria wakasvika akapinda kwaJudha, akadzika matende kuzorwa neguta, akakombwa namasvingo achifunga kuzvikundira iwo. Mapawe isisa here vana vaMwari? Mapawe here zvakanaka? Regai ndiverenge kubva pavhesi 1. Shure kwezvinhu izvi nokutendeka uku, Sanherib mambo weAsiria wakasvika akapinda kwaJudha, akadzika matende kuzorwa namaguta, akakombwa namasvingo achifunga kuzvikundira iwo. Regai ndikuudzei vana vaMwari, kune vamwe vakafunga kuti tarasa zvatopera. Muri maisero vana Mwari, Satani haagoni kunyarara, unodzoka kumbozozunungusa. Tererai panapa, Bhaibheri pana chapter 32 verse 1 yataura pachena ichiti sure kwezvinhu izvi uye sure kwokutendeka kwakadai, Sanherib unoita another move yokundoidza kwaIsraeri. Akati this time hativapi zvokutemba nazvo, this time hativanyeperi nenhombo, this time hativanyeperi nembiya, but we shall go direct as demons to attack and kill and to attack and destroy their families. After they've rejected the other God, Satan unoinda kundogadzira another armor yokugwa vana vaIsraeri. Mwari ngavongwe, tapuwa assurance yokuti vanorwirwa naJehovha. Mwari ngavatibetsere
Ngandibetsere vadikani, pane zvakawanda zvatakasiya. Ichokwadi pane vaiva namaboyfriends akanga achivapa zvokudya, pane vakanga vane magirlfriends aivachengeta achivapa dzimari, but time yavakada kuzvisiya upenyu hwavo hwakaonyana vakatanga kutambudzika. Ndati sure kwezvinhu izvi vatendeka zvakadai. Sanheribhi mambo unondokomba masvingo. Regai ndikuudhiva ndikati upenyu hwatiri kurarama ichava nhoroondo. Mwari ngavatibetsere, nokuti chandinoziva ndechekuti sure kwezvinhu izvi Jehovha vacharwira vanhu vavo. Chandinoziva ndechekuti after all these trials our God shall ascend from heaven. Agomira nesu patime dzatinoda kuti amire nesu. Zvikaisure kwezvinhu izvi uye sure kwokutendeka kwakadai, Sanheribhi unondokomba masvingo. Rega ndikuudze mudikani, mukati mamanheru anhasi, the walls, masvingo epako akakombwa. Pane vane masvingo akakombwa panguva yemadekwanani. Rega ndikupa assurance iyi mudikani, hatisati tapedza nyaya yedu tichidzira, but pane kwanhasi koga ipapa ndati masvingo emusha wako akakombwa. Hapana chiri kufamba kuvana kumurume kwauri mumunda, zvose everything is directionless. But Mwari ngavatibetsere, nokuti sure kwezvinhu izvi uri kusafa nei? Uri umwe wevanhu here vanosafa nokuti pane zvavakarejecta zvakanga zviri zvama-altars of darkness, vakati toda kufamba naMwari, vakati from today I want to live a holy life, an honest life. Mwari ndibatsirei. But moment yaunosiya Satani unochinja level yekuidza, unouya ava muattaki. Mwari ngavatibetsere. Pane chivi chatakambotamba nacho chikatirisa tiri machiri, chikatichengetedza tiri machiri. Moment yatakada kutisiya, we have been attacked. I want to talk to my sisters and brothers today. Oh yes, there is power in the blood of Jesus. Together in prayer we can overcome this. Sure kwezvinhu izvi, Sanheribhi unorangana kuita hondo huru kudarika zvaisiita navo. Mwari ngavatibetsere. Why? Nokuti vada kudzoka pana Jesu. Mwari ngavakubatsire manheru anhasi vadikani vangu. Sure kwezvinhu izvi, makambozviona here kuti kana munhu aziva Mwari zvinotambudza zvinowanda? But regai ndikuudzei, my brothers and sisters, we shall celebrate together after this disastrous life, and we shall be happy forever and evermore. Mwari ngavakubetserei vadikani. Sure kwezvinhu izvi, pane hondo dzinomutswa naSatani kana munhu ada kushandira Mwari. Pane hondo dzinomutswa naSatani kana munhu ada kuraramira Mwari. Before tichiri kurarama a life yakanga isina direction, things were moving very well zvakadaro, asi patakada kutanga kutendeka pana Mwari, chero nezvegumizve nezvipo, we have been attacked left, right and center. But rega ndikuudze mudikani, pakadero Satani wabaya mboni yeziso raMwari, he will not go unchallenged. God shall stand for his people, ago protecta vanhu vake. Kaindikuudzei vadikani, vanhu vanofunga kuti kana munhu akava muparidzi unowana zvose. That's what people think. Vanofunga kuti kana munhu akasha Mwari haana chaanoshayiwa. But regai ndikuudzei vadikani, kunonzi sure kwokutendeka uku, Sanheribhi mambo waAsiria unondokomba guta. Mwari ngavatiitire zvakanaka. We need to be saved. Toda kutenda Mwari nemhaka yenguva dzavanotipa nezvivindi zvavanotipa. Aluta kondinyuwa. Toda kutaura nehama dzangu neshamwari
vakanga varipo pakubatsira Mwari, but moment yawakanyanya kuzviita, you have been attacked every corner of your life, and ukasiya zvawakanga uchiitira Mwari. I want to give you this assurance, sure kwezvinhu izvi, chero Sanherib yakauya, Mwari uchadzivirira vanhu vake. Mwari ngavatibetsere mukati mamanheru anhasi. I have my sisters and my friends, vamwe vari pakuidzwa kwakakura mukati mamanheru anhasi. Mwari ngavakurwirei. Ndoda kuudzai vana vaMwari, kana pane chinhu chisingadikamwi naSatani kuti ushandire mumunda waMwari, kana pane chinhu chisingadikamwi naSatani kuti ubatsire Mwari basa wakasununguka, he shall try by all means to suffocate us, but together with Christ we shall sail on. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Kune vakaita sarudzo mukati memharidzo yanezuro. You are ready to leave sin and adultery, but pane zvakakubata. Maybe some other of the boyfriends are paying the fees for your children. It's not an easy road that we are traveling together. It's not an easy road. We are traveling together. Mapawa ere vanhu vaMwari, aisinzira nyore, izere nenhamo nokutambudzika. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. I understand. After all these trials, we shall overcome together. Mwari ngavakubatsirei. Mwari vakuitirei nyasha. Ndichitaura nomwe mudikani wangu mukati menguva dzamasikati. Unonditi, my sister, I need to repent. I need to leave this. I've been unfaithful. Mwari ngavatibetsere. And it is my prayer, and I believed that when we have prayed, Mwari vatomudzikinura. But ndoda kuti ndikuudzei vadikani, the moment yatinoita come out from sin, the moment yatinowana more attack. But ndoda kukuudzai, when you have a focus, yokuti I want to get the last tag, ndindosvika pamucheto pemrace yandiri kumanya, God shall give us power to overcome all. It is my prayer kuti Mwari vasanonoka kudzikinura vanhu vavo panguva dzokutambudzika nenguva dzokuremerwa. I know there are my sisters out there, but for my brothers who are trying to quit adultery, but pane zvinogozha kusiya, pane nhare dziripo dzakakwirira. Vamwe vakasungigwa majana, vamwe vakatevurirwa minamato. But I want to tell you, moment yaunotenda kuita move on, uchifamba na Kristu, Mwari vachatibatsira as we shall go through this life. Pane pazvichandoperera. Chandinotenda ndokufadzwa nazvo ndechekuti tine tariro inofadza yokudzoka kwamuponesi wedu Jesu Kristu nokubwinya kwake. I want to tell you, my brothers and my sisters, let us sail on. It shall come to pass. It shall come to pass. Ndichipotaura ndikati kumudikani wangu iye, unoziva here kuti before the lockdown, when I was not too busy neshoko raMwari, ndaingoenda kuma efforts apo nepapo ndichidzoka ndichinda Joni, ndichindoita mabasa angu andinoita, ndichidzoka tichiraramisa mhuri pamwe chete semhuri. I had never lacked anything. But sure kwezvinhu izvi, the attacks are many. But I want to tell you, my brothers and my sisters, we shall stand upon the rock. Padombo ndo patichamira. Saka kana pane pauri kugwejenurwa, uchibviswa kuti utendekegwe pawakabva, it no more today and forever. I will not turn back. Nokuti where I am going, I can see the light is coming nearer every time. Mwari ngavatibetsere nemhaka yekuti kumashure hatichadzoki. Pane umwe wakambotaurazve, maifungisai vakamboimba vakati kunyangwe kana ng'ombe dzikashayikwa mumatanga, isu tichava nomufaro kuna Mwari. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Kunyangwe zvese zvikashayikwa, asi ticharamba
tichibatira Mwari, ticharamba tichida kuraramira Mwari. Mwari ngavakubatsirei vadikani. We are being attacked every corner, but our Savior is still alive. After all this, everything shall come to pass. May our good Lord bless you, and let us meet tomorrow. Nyasha dzamwari dzikuitirei zvakanaka. Varambe vachikupai simba to overcome everything, to overcome every wind that shall come before us. Ngatinamate. Toda kutendai Mwari nemaka yekuti muri Mwari, nemaka yeruoko gwenyu gunotisesedza nokutichengeta. But until today, tiri mukati mechanza choruoko gwenyu kurudyi. Tirwirei pahondo dzose. Pakupedzisira tirambe timire. Timisei, mutibate namavoko ane simba. Mugone kutimisa. Tarirai mai avo, tarirai baba avo, tarirai mwana uyo, tarirai mwanakomana, tarirai vadhara vachembere vedu vose vari kuda kusiya nokumira nemi. Mwari, protect us, protect them. Kunyangwe mhepo ikavhuvhuta, tipei simba to overcome this. Mazvita enyu Mwari nokuti muri Mwari. Amen.